Kwedu no Mabuja madoka chere tauya no nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi mwedzi uno waGunyana amazana mana ano makumi matanhatu nonhatu 463 wemazuva ayo Jobhosi kare andori mujeri akapfekirwa aidi pakaita kunyangara. Asi rekai tiringe zviri munhau dzanyasi kwaburika masoko okuti zvinhu zvaMapereke Samson Katsande kwai zvanzi zvitengesiwe nodare guru munyika. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvichipera sei kana kuti mbanani wachazvitenga kwai zvinenge zvitengesewa ano mari yakarepa yacho kuita inonzi auction pachirungu. Rekai tigoringa kuona kuti zvinenge zvichidini kana paine zvinoreketeka tichakunyepai kuti zvinenge zvichitengeseka zvakaita sei. Dzimba dzache dzese dziri kutengesiwa pokare nozvimwe zvitoro nomastendi anga anawo zvese zviri kundopinziwa pakutengesiwapo. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera mushecherero. Zim live wagoburikaiwo vari kureketa kuti kwaiwa munangarwa wagoita zvokutoda kureketa akatomboka nyai nowabiyawo wari watungamirira onyika dzosadhaki iko kuAmerica. Wagoti kwai izvozvi zviri kuitirwa kuti wagone kureketa nawo kuti wazive kutoti aiwa wakapinda seiko pasarudzo nokuti zvii zvakanyatsoitika pasarudzopo. Ipapa chiri kutoitika wokuZambia wagotiwo mutungamiriri wenyika yavo ari kuenda ba kuAmerica asi kunenge kuine mumiriri wehurumende yavo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiburika chere ipapo kana kuti zvichapera sei. Tinoramba takaringa ipapa tatomirira kuti wosadhakiwo wagoburitseka gwaro riya rozvawakaringa kumema musarudzo kuti richinyatsobuditsiwe zviri pamutemo rakapera racho. Tamirira. Tindori panawa munangarwawo kwai izvezvi wabenhutsa iro kamutemo kanga kakanadziriwa kuti kagovhiringe wanhu wamasangano akazvimirira ega ni PVO bill kwai kabenhutsiwa kudare reparamende hwaramba hwakasaina. Izvi zvakanaka asi rekai tigoona kuti kanenge kachizopera kakaita sei. Zviri kuratidza kutoti wazhinji wanga wakatsutsumwa nako saka izvezvi zvinokona kuita zvakanaka. Rekai tigoringa kuona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Tikaringa kunodzokutongewa kwamatunhu ipapa nyasi kwaburika iko kutoti bato roCCC rabenhuka pokare nokumwe kuita kusvinu. Kuno mumwe wawo anonzi Ana Sande wokuEpworth ndiye aitiwa ndiye sachigaro wokanzuru yokuEpworth. Tiri kuramba tichiti makorokoto kwai kamubvanaka kane makore 25 zvinofadza chaizvo. Anenge achimutera ndinobhodhi makoni aiwa tikuti makorokoto. Tikabenuka kuenda kuHwange kanzuro yeikweyo inenge ichita kunakidza idi kwai wamiriri woCCC wanosvika wapfumbamwe woZANU-PF wapfumbamwe koita mubodzi akazvimirira egani nomubodzi wopati yaiwo waamonzora waiwo PR kwai kuno watatu woZANU-PF nowatatu woCCC. Rekai tione wazhinji wanenge wachizoita kuti zvinhu zvitekaire kana kusatekaira ndiwawa weMDCT yawamonzora pokare neakazvimirira eganiyo ndo vanhu vanenge vachitokonzeresa iwawo kana kuti vanenge vachiita kuti zvinhu zvitekaire. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tikaenda kuChiredzi aiwa zviri kunakidza koka woCCC Roger Chikonye ndiye aisiwa kuti aite mumiririri anotungamira iyo kanzuro yoChiredzi. Tikuramba tichizvitenda izvi. Ipapa kuChiredzi kupokare woZANU-PF washanu woCCC washanu. Saka unobva watoita kuona kuti pakaita kunyangariwa. Kwai ipapa wavhota kairi kochitatu bva wandonzi chindoisai mazita munhingirimo anenge andopoiriwa kuvhotako obva atojiwa. Ndozvazoita kuti woCCC ahwine. Tikati aiwa zvakanaka zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. WoZANU-PF atozoburika ipapa ari kutoita kuchema chaiko kutobudisa misodzi kutoti ndarwadziwa kuti tajiwa. Warume pakaita kuoma chaiko. Kaitirambe hedu takaringa kwazvinenge zvichienda. Apawo tafadzwa muguti agoreketa kutoti imimi vanhu vamakanzuro kumaguta
dunhu raHarare mukaramba muchiita zvamuri kuita zvokusaita tuzvinu ndichandokumisai basa ndobva tatounza makomisheni. Wafunga pokare kubenhutsa ana sekesai makawarara. Hei, rekai tione kuti zvinopatongeka chere zvakadaro izvozvo. Tinenge tichizokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zviri kuitika. Chedu kuramba takandoringa. Tikapenukira kuenda kuKaroyi, kwai dhamu roKaroyi rakufungidziwa kutoti izvezvi rino rakaisiwa chefu iri kutovhiringa howe zhinji dziri kundoramba dzichipfa imo mudhamumo. Ipapa zviri kutoreketa kuti nowanhu wakutotorawo chirwere pokare nekutoti chiri kuzikana pauti chii chiri kugwarasha howe dzo mudhamumo. Asi kana chiri kuzikana wakomana tiri kundoimba kutoti paribe ari kuita zvokuisa zvinhu zvakaita sana cyanide imomo. Waneiyo kunyanya wanochera goridhe pese pese wawo. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei, asi tiri kushuvira kutoti wanoringa nozvo nharaundawo ema waite bau nozinwa waite bau rokunhadzirisa kutoti zvinhu zvo zviite zvakanaka, howe dzireke kuramba dzindopfa. Wozimuseki wavhiringana nowamwe wanoita zvokutekaidza bvunzo pokare nowamwe wanoita zvokutenga zvinhu zvinoda kuseenzesiwa zvese mubvunzo. Wachireketayo kutoti ndisu taakuunza zvinhu zvese zvinonyoresiwa bvunzo dzosayenzi kubva mwedzi uno, kubva gore rino mwedzi wambudzi pari kunyorwa bvunzopo. Pakaita kunyangara ukaona padando wari kutiwo ndo zvatinenge tichida kuita kuitira kuti wanhu wese wagoboye zvinhu zvakafanana pokare kutoti tizive kuti wanhu wese waita zamanishoni ribodzi. Yeno mabi yangu wamwe waribe kufara nazvo. Rekai tigoona kuti zvinopera muchechere izvozvi. Tikaramba takaringazvo zvikoro kwai kuno mumwe ayoesa homwe wochikoro choLomagundi College akunzi akagoba mari inoita zviuru 236,000 $236,000 pachirungu. Warume pakaita kunyangara. Ipapa ndo pamunoramba tichingoti aiwa mhosva iZANU-PF, mhosva ndana Muturi, mhosva ndiwo wakomana iwo wanoramba wachindoita kusikinya tokono nomari dzowanhu. Zvinoita kuti wanhu vasade kuendesa mari dzawo kumabhengi. Muchienda kotambidza munhu mari kwai napo mataire ko mukatora gosoka mukariisa mudura ronzungu. Aiwa mamaiziva nyaya yacho. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Tinenge takaringa tichizokunyepai. Muno imwe nyaya ipapa, Shingi Munyeza ari kunzi akaita chanja chopfene kumubiya ache waakakwereta mari, nokutoti agotokwereta mari achibva ati aiwa ndinokupa imba yangu kana ndikatadza kubhadhara. Apawo iye ari kunzi akagotengesa imba mugore ra2022 pachiribe chizvino. Ukaona pari kudarika wobva waziva kuti papinda chanja chopfene, nokutoti kuti akatengesa imba iyoyi aiwa paribe kuzikana pakadaro. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera sei, asi zvinenge zviri kuita kurwadza chaiko. Rekai tiramba takaringa kuti zvinenge zvidini. Kwazvinoperera tinenge tichizokunyepai. Mamiriro opfumi zvezvizvi ari kuita kuhwadza. Ipapa wamuturi vari kuramba zvavo vari kureketa kuti aiwa kwai mamiriro opfumi akaita kunaka, akaita kuningisika zvisvinu zviri kuendeka zvinhu zvakarongeka. Apa makambani akaita sana Better Bricks pabodzi pona naStar Africa ari kutambura izvezvi kutadza kutobhadhara wanhu wavo mari. Unobva watoona kuti pakaita kuoma. Asi mukaona zvadandika maziva kuti tichaita kuchaya kangoma kaye kaakuda kuparuka. Wendo huno rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei. Tikaringa dzomutambo ipapa wozifa watiwo wakokumbira chikwata choHighlanders Boso kuti chiwape murairidzi wawo kuti akone kuenda ndiye aite murairidzi wechikwata chonyika. Wabi yedu zvavo wanoita kutsvakiwa nemabasa aidi zvakaita kunaka. Rekai tione kuti zvinopera muchechere ipapa kana kuti zvinodini. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kunzvimbo yonaMakwarendi kwai izvezvizvi DBS iri kunetsana nomakorokoza. Wari kuda kucherawo ngodaka, wari kuricherawo pokare. Paita kunyangariwa. Apa mapurisa nowamwe wabva waita kuuya namahobho waye, kuuya wakaita kuita kuzara chaiko. Wari kubisa dzimotika, wachibisa mikuku yakaisiwapo, zvese zviri kundoita
manyongori ega ega wari kuita kuti aiwa unondoona kutoti ya pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona ipapa kuti wanoperera papi, tinenge tichindokunyepai. Wana maposa vari kutukiwa nokushoriwa nevabiyawo nokuti wareketa iwo kuUnited Nations wachiti iwo zvirango zvoupfumi zvakaisiwa wano ZANU-PF ngazvibisiwe. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Iwo wari kuda kuedza zvawo kunhadzirisa asi chokwadi chaichoka. ZANU-PF icharamba ichihwadza muSouth Africa kusvikira zvanaka. Ticharamba edu takaringa. Wanofarira zvokuenda kumagitari wahwadziwa nyasi kwaburika kuti kwai mutambo waBurna Boy wanga achifanira kuuya kuFNB Stadium warambidziwa. Kwai izvezvi wati takumbomira iwo vanhu vaBurna Boywo ndo wati aiwa zviri kuitika kuti tiuye patati kufanira kuuyapo. Warume rekai tigoona kuti zvinopera mushechere kana kuti zvinenge zvidini, tinenge tichikunyepai. Mukuita kumwe kwomuAfrica kunoratidza kuti tiri vanhu vomuAfrica vanhu vabodzi. Paul Kagame agotoreketai kutoti ndiri kupinda pokare gore rinouya. Uyu ndiye atova kutoti 2030 anenge achiripo manje uyu. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Wakomana unobva waita kuzvisaya. Kohoko naye kusada kuzorora kotamba nevazukuru nokuita zvimwe zvakadandando. Unoita kusaya kuti chii chaizvo. Rekai tigoramba takaringa edu kuona kwazvinenge zvichienda. Tikaburuka kuenda mhiri kwemakungwa kwai kuCanada wadzinga mumiriri wenyika yeIndia kunyika kwawoko nonyaya yekutoti kwai India iri kutsika madziro kuti ifete kuti mbani agoponda munhu wekuCanada iko kuIndiako. Pakaita kuoma kani wakomana. Rekai tirambe takaringa edu kuti zvinenge zvimbopera sei. Apawo EU yati isusu takumbomisa chikafu chatiri kuendesa kuSomalia nokutoti kuna vanhu vari kuita basa rokunokora kuita kuba zvavo chikafu chatinenge tichati chiende kuvanhu vari kutambura. Iwo bva waita chavo kuita chavo. Zvazvandifungisa makore aye 2008 mabiri aiita vanhu vomumaNGO wachibva waendesa zvokudya zvowo kumba kwavo nezvimwe wachibva wapa nohama nokudidi. Munhu wese aisenza kuNGO mapfuta zvino nobhinzi noyo machangisi zvezvo zvakaita kuzara kudzimba dzavo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvichasiya vamwe wagwarashiwa nenzara. Apa mukaatikidzwa muri kundoona zviri kuitika kuchikwata chomuManchester United. Rekai tigumire pano mabuja tireke kuita BP. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.